kuti pavakwe nzvimbo yakadai panapa, mambo wenzvimbo anofanira kunge achizvibvumidza, ishe wenzvimbo kana kuti tsaduno wenzvimbo anofanira kunge achizvibvumidza kusvika pana sabhuku. Zvinorevawo kuti imimiwo secommunity hapagoni kuvakwa kuita chiitiko chakadai pasina basa ramunenge maita, pasina dhaka rakanywa, pasina zvidhina zvaunganidzwa kusvika basa rese raita. Saka ndoda kuti muzvitende mese nebasa guru ramakaita kuti tisvike patasvika nhasi. Nhasi tiri kuvhura zvipatara zvitatu kana makiriniki matatu tichisanganisa nepano. Tikabva pano tiri kuenda kwaMbundire, tobva pano tozopedzisira kwaMaburutse. Ibasa riri kuitwa nehurumende yevanhu, hurumende yaBaba Mnangagwa, rekuona kuti mhuri yavo iri kurapwa, mhuri yavo ine raramo yakanaka. Tinozvitenda. Chipatara chikavakwa kana clinic kana health center ikavakwa, kana isina kuitwa yavanoti commissioning sezvatiri kuita pano kuti yavhurwa, munoona kuti panoramba pachishota, pachisarira, nekuti Zimbabwe inyika inotongwa pamutemo. Hurumende inoita zvinhu zviri pamutemo. Mutemo unoti chipatara chinofanira kukomishinwa kuti chizoita yavanoti full functional. Ndosaka tauya pano kuti tisiye nzvimbo iri pano iyi, kliniki iri pano iyi yachi full functional. Imboudza ari padhuze nawo kuti full functional. Ndingakuti health center yepano paMutasa. Munoshandisa zero kuti Mutasa. Health post yepano paMutasa yavhurwa zviri pamutemo. Aiwa, tenda kutenda. Handiti tikobatanise maoko edu tiombere, handiti? Hanzi kana zvadai chipatara chedu chava kushanda zviri pamutemo. Regai ndikumbire Honorable Mugwadi vanova MP weBuhera West. Regai ndikugamuchirei pavakuru nespeech yamapa ndichikutendai nezvose zvomataura. Regai ndibve ndatanga ndataura panapa izvezvi tisati taenda kure kuti zvigadzirike izvozvo. Inda ndiri Director weInformation and Publicity wemusangano. Ndizvoka? Rugare! Zvinogadzirikirwa pazvakanganiswa. Kana vana vadoko vakavhoterwa navakuru kuti vaite basa, regai vagare pavanokodzera kwete kuti muvadzvanyirire. Ndosaka mazonatamira kuMinister of State. Isu takabva kuvanhu, hatikambiri, handizvo here? Rugare! Zvo izvi zvimwe zvimapinda uko zvinotivhiringidza paprogram of action yatinenge tinayo namakanzellors edu. Rugare! Ndobva matopanzwisa ipapa ndizvoka ndinovimba zvichagadzirika. Regai ndiende mberi ndichiti Minister of State, mungabvi pano ndichikutenderedzwa mataura, mungabvi pano tisina kutsanangurira chimiro chiri mumaclinics ari muno. Izvezvi magumira panapa pane vapamuzasumo kune kunozwi kumatonyonyo ndokunobva MP wachika kakamfanira. Kune kliniki iri kutovakwa isati yapera futi yamakazofanira kudzoka muchivhura futi. Rugare! See, the common denominator about all these clinics, the Honorable Minister of State, is hatina mishonga mukatumu. Saka ndoziva kuti zvamaita izvi ndozvinoita kuti mishonga ichitanga kudii? Ndosaka tati tichimhanyisira nenyaya idzodzo. Asi mushonga mukuru unogona kuti tifare, tigobuda furo rokufara pamaclinics edu aya. Handidi kunyepera ipakuru. The biggest purpose yatakaisira tichikumbira kuti kuve health post akaita seaya. Ini ndichiri mwana ndisati ndava MP, tinoda kutenda vanzuma vakaita basa navamwe vanga varipo. Ndokuti dambudziko redu rakanyanya mugano apa kumamai aya. Mhosva huru ndeyokuti munhu akaite pamuviri, isu tisinoda pamuviri stere nekuti tisinopagadzira pamwe chete nawo. Anochizotanga kuchovhwa kubva panapa kana mukatumu makazara mavillages acho anouya pano. Ongouya panapa achitopfuura achiendeswa kwaMurambinda kuti anozvarira ikoko. So the biggest challenge that we want to address, Honorable Minister of State, is that my health post edu anofana kuva nefacility dzemateno kuti madzimai nevarora vedu vagare vagozvarira kuno, kwete kuti panapa pagova
pabus stop pokupfuura kuti munhu atorwa achiende kwaMurambinda. Vanhu vakavaka vachiti hatinoda kuenda kwaMurambinda, kure hatina zvikwanisiro. Rugare. On 10 February 2024. Ndinodzirumbidza imbiri ndobva mupukuru kwaMupunairi arwendo rwatifamba rwaro rwakanyanyisa kurebesa tichienda kunorwapo tatinda sokunana ganda achibvuka kupi zvokuti waidogona kana kutoziya nenzara uchiri murodhi imomo usati wasvika kwaunosvika. Asi tinotenda edu hurumende yazotivakira chipatara padhuze zvokuti takungoti anytime chero tikangorwadziwa nemusoro chero mwana akangokosora chero hurusiku chaiwo tinotomhanya todoya pachipatara. Ndetwasipiwe marowa tatenda nekuvhurwa kwaitwa kiriniki yedu pano. Taive dambudziko rekuinda kure muganda achibvuwa payo nemufambo, kunyange dei wairwara waitosvika munzira pasina kubatsira, sekuti taitotambura. Nhasi tafara tavhurirwa kiriniki yedu kuti tive chinoenda padhuze, kuti vana vedu kunyange vakarwara, kunyange akadii akarwara usiku, unogonawo kumhanya kuya pano, unogonawo kurapirwa nenguva pane kwataiinda kwaive kuri kure. Totenda zvangu. Ini ndinonzi Maslin Michina, ndobva kuvhileji rekwaMuchina village kuvidiko 4. Ndoshanda ndiri pana pasavillage youth worker paMbundire clinic. Tasangana nemachallenges akawanda kudzimba clinic ino isati yavhurwa. Vamwe vangu vachifirawo mudzimba nekuti kuchipatara kwakuri kure. Vakazvitakura vaya vanga vasina kwekundonokurumidza kunyoresa, uye vana chaivo vamwe vangu vachingweta pamwiri, vamwe vachibvisa nenyaya yekuti kiriniki masevhisi chaiwo kunei kusina. Uyezve papa chiva nedambudziko remalong distance, vana mai vangu aitozvarira munzira chaimo, nekuti kuinda kwaChapwanya kana kuinda kuganda chibvurwa kwakuri kure. Saka ndozve zvimwe zvatava tichiwana. Vamwe vangu aitodhifota vari paati, nekuti chipatara kuti munhu afamba aendeko anenge asina nguva yekuti asvikeko nenhau yekuti kunenge kuri kure. Ndo machallenges amwe atatisangana nawo. Okay, anga ari makilometers mangani kuti vasvike to the nearest health post kana kuclinic? Maclinic edu anga ari kure. Seni ndaifamba 17 kilometers ndichishanda savillage youth worker. Saka zvaindiremera kuti ndini munhu ari kurwara ndichifamba 17 kilometers kubva kwandobva kwaMuchina kuenda kwaChapwanya. Saka papa chiremera vanhu zvakanyanya. Taifamba 17 kilometers. Chavapo ndechekuti iko zvinezvi madzimai akuya panapo obhuka. Kana nguva yake kuti asununguke yakwana, ochirifewa kunzi aendewo kwaChapwanya kana asina mamwe makondisheni ainawo. Kana vachiona kuti pane makondisheni ainawo zvotonzi ngaende kwaMurambinda, anogarira ari ikoko. Asi kana pasina problem anoenda kwaChapwanya kana kuenda kwaGaramwe. Ananias Masama, ndichisenzera paMbundire clinic. Vidiko yangu yandinosenzera ividiko 5 iri maMbundire ward 1. Inini ndichitanga kusenza, ndakatanga kusenza 2008. Ndopatakatanga chivillage youth worker changu chisenzera muno. Ndakatangira kwaGwewo, ndokatakatangira chinda tisati ane clinic. From Gwewo noma ndaenda Chapwanya tisati ane clinic pano. From Chapwanya tizoita clinic yedu pano. Iye zvinopatiri patakamira pano. Ndakanzwa kusununguka according nevabereki vedu vanga vachitambura vachifamba nharaunda dzakarema. Vamwe vana mai vatofira kana mudzimba nekuti vanga vasina kwekuinda kunosunungukira, nekuti vaigona kunyoresa kugana chibvwa vaona rwizi rwakazara nemvura votadza kubira paya vodzoka kumba pamoto shaika vakadi vakazvitakura kudaro. Saka zvinhu zvakatisunungukira zvatakaona kuti takayamurwa pachirongwa chatakaita ichi. Kiriniki yedu kuti izosununguka izosvika apa muno, vabereki vakatanga kuforoma zvitina vega muno. Ndonga vakaforoma at least 65,000 bricks dzavakaforoma dzekuvakisa chipatara kedu kanaka. Zvimwe zvaizopinda zvazvo nesekwedi zvitina zvacho, asi zvavakaita ndozvipo zvamakatoona zvinotodai midhuri yese kuti imire chinzi chipatara Mbundire. Vabereki
saka so far zvino ini ndichisenzera vitu yangu yandosenzera chiri kunyanya kundifadza ndechekuti vanhu vangu vakufara zvikuru nekuti vese vari kuuya kuzorapwa pano. Hapasina vachienda kwaGwevo, hapasina vachienda kwagana Chibvuva, hapasina vachienda kwaMusuma. Yekuti kwaMusuma vazhinji vamwe vacho vakachitorwa nemakarwa vachibirira mwirari. Priscilla Nyamande, Mudzamiri Village, Vidgo 3. Ndine mufaro wakavirikidza nechipatara chatakavaka isu vanhu muno muward 1. Tave nedambudziko rakanyanyisa nekurasikirwa nevana vaizvarwa nekuda kwokuti distance dzadzifamba vana mai vakazvitakura dzakakura, vazhinji vaizvarira munzira, vana vopedzisira afa apindwa nemhepo. Ipapo zvese ma-VHW takatozoitawo rimwe dambudziko rekutoti takatosunungutsawo vana vakatoti munomu zvekuti vana vashoma vaizvarirwa muzvipatara nekuda kwokuti pai pasina futi transport mukati menzvimbo inoyi, kuti munhu achisumuka aende kuchipatara panenge pasina transport. Saka taizosunungutsawo isusu ma-VH uchidedzwa usiku, yaimuone murwere wenyu uya wamakamboti aende kuchipatara atadzirira kuenda kuchipatara nechikonzero chokuti haana mari yekutoti haya yetransport. Saka takazoita dambudziko rokuti vana vazhinji vaifa, vana vazhinji vaizonetseka pakunotora mabhethi vasina nenge mabhethi record. Nesuwo tichizonetswawo zvichinzi hamuna kodzero yekuti musunungutse madzimai. Munhu wemudzimai anofanira kusununguka kuchipatara nekuti panoita macomplications akawanda. Ima muzokwanisi kubatsira munhu akaita saiyeye, asi taisitosangana nazvo, hapana zvataita. Saka tiri kunzwa kupembera kwakavirikidza kuti tavhurirwawo kliniki yedu yeward 1 iri yepadhuze yekuti kunyange ndikarwara manheru ndinofamba ndosvika pachipatara, kana kusunga ngoro ndosvika pachipatara. Saka zvinhu zvatasunungurwa nazvo zvikuru. Saka imi mungati makasunungutsa madzimai mangani kunze uko kusiri pasiri pachipatara? Indotori nevana vanotosvika kana kutoti kudarika 20. Kubva gore ripi kusvika ripi? Ndakatrainwa 2004. Ndikatoti iyo 2004 iyoyo ndinotori nemwana wandakasunungutsa. Saka munonzwa sei nekusunungutsa vana? Aiwa, tiri kunzwa kupembera nekufara chaiko chaiko. Chinhu chatatoita kakunyunyuta nekuti tinzikwe chichemo chedu chakabva kuvana vacheche vachifa vachizvarwa nemadzimai wachifa achisununguka. Saka ndo zvakakonzera kuti ward 1 izonzi ngaitewo chipatara. All right. Tragic.